Kutadza kana kuti kuremerwa nekuita move on hazvireve kuti uri weak kana kuti une moyo wakareruka, asi ndo zvazvinoita kana ukaparadzana nemunhu wawanga wati uyu ndiye ava wangu. Usatamba nekuti pamamillions ari panyika wanga wasarudza munhu iyeye zvekuti wanga usingachacheuki vamwe vanhu uchiti ndine munhu wangu, wobva wazongoparadzana nemunhu iyeye. Pfungwa dzemunhu hadzina option yekudhilita kuti ukanganwe zvakamboitika kumashure. Ndo chikonzero nei ndaita vhidhiyo inoyi kuti tipanane mazano anobatsira panyaya yekuita move on. Ingava iri situation yekuti 1 ndiwe waramba munhu iyeye, pane pamwe pekuti munhu unenge uchimuda ende unenge uchimuda nemoyo wako wose, asi hunhu hunoita munhu iyeye nezviito zvake wega unoona kuti apa hapana kwatiri kuenda, zvinozongokufosa kuti umurambe. Asi dambudziko rinozoitika nderekuti moyo wako unenge uchida kumupa second chance. Ipapo ndo paunoda kubatsirwa kuti uite move on, nekuti vanhu vakawanda vakakanganisirwa upenyu hwavo nenyaya yekuti vairamba vachipa munhu second chance, munhu ari kusvibisa life yake zvitori pachena, ane hunhu huri kuratidza kuti hausi kuchinja, asi nenhau yekuti aida munhu iyeye aipa munhu second chance, munhu asingafaniri kupiwa second chance. Toenda paoption yechi2 yekuti munhu waimuda asi iye ndiye akuramba. Warambwa iwo nemunhu wawaida, haana kukwanisa kukuda semadiro awaimuita. Saka ndo masituations atira kubatsirana kuti ungakwanisa sei kukurumidza kuita move on, nekuti zvinenge zvava pachena kuti hapana ende waakuda kuenderera mberi nelife yako. Saka tora peni nepepa, nekuti mazano atoda kuudzana panapa anobatsira, ende unogona kuzobatsirawo hama yako kana kuti shamwari yako patime yaanonga ari padambudziko abva kurambana nemunhu wake kana kuti abva kurambwa. Handeitoni, chekutanga chaunofanira kuita kumira kukalkuleta kana kuti kuita macalculation, uchifunga kuti kudai ndakadai zvimwe tingadai tisina kurambana, kana kuti iye dai akadai kana kuti dai akagadzirisa zvakati zvimwe tingadai tisina kurambana. Wotanga kufunga kuti ye akatadza ndiyani, chii chakazoitika. Chisiya zvese izvozvo, nekuti hazvina chavhichabatsira, nekuti magara hamuchadzokererani. Chero ukawana mhinduro yazvo zvichakubatsirei iwe wakatosiyana nemunhu iyeye. Saka chekutanga, mira macalculations. Chechi2, mira kuassume kuti munhu iyeye achazoona value yako kana kuti achazoona kukosha kwako. Ende mira kutarisa kana kuti kudongorera mulife ya ex wako uchida kuona kuti ari kuregreta here kuparadzana kwaakaita newe, ko akasakuona kukosha kwako, ko akasakucheuka, ko akasadzoka. Izvozvo ndo zvinotorwadza worse ende zvinorwadza times 2. Kuona munhu waitarisira kuti achakudzoka kana kuti achakufunga obva aramba achienderera mberi neupenyu hwake zviri smooth. Saka tiri kuti siya zvinhu izvozvo, toenda pastage inotevera. Asi tisati tataura zvepastage inotevera, ndokumbirawo kuti kana uchionawo kuti zvandiri kudzidzisa zvinobatsira, ndokumbira usubscribewo, woklika kabhero kaikai kuitira kuti pamavhidhios andichabudisa pamberi apo hapashaiwo 1 or 2 ine zvimwe zvinhu zvakakosha zvauchadzidza zvakare. Ndokutendai in advance, mosiyawo like. Toenda pastage inotevera. Stage inotevera waakufanira kubvisa macontacts emunhu iyeye, bvisa nhamba dzake dzese, wobvisa machats ese awaitaura naye, wobvisa mapictures nemavidhios amanga muri mese. Chero mapictures acho akanaka sei unofanira kumabvisa, nekuti pane pamwe patinozoita kakuzvinyengera so. Hanzi picture iyi handisi kusiyira iye, inyaya yekuti picture iyi ndo yega yandakatora pandakaenda kunzvimbo iyoyo, munotoshuva kuti ndichadzokera kuzvakare, saka ndiri kuikipa for my memories enzvimbo iyoyo. Iwe usazvinyengedza iwewe, nekuti pauchangoona picture iyoyo paina ex wako ichatombobaya maronda anga akupora. Kana usingakwanisi kubvisa ex wako papicture iyoyo uchishandisa AI, zviri nani ugare wadhirita picture iyoyo. Saka tataura kuti bvisa mapictures nemavidhios, nekuti hatidi kunyeperana. Iwewe kana uchidanana nemumwe munhu ukaona munhu iyeye aine macontacts kana kuti mapictures naex wake, munhu iyeye haana kuita move on. Kuzvibvuma kana kusazvibvuma, munhu iyeye haana kuita move on. Saka tati zvinhu izvozvo ngazvibviswe.
Toenda pastage inotevera. Bvisa zvinhu zvinokurumidza kukuyeuchidza nezvaex wako. Angava manecklace, angava magifts, dzingava hembe. Kana uchikwanisa chitoita swap and top, zvinhu izvozvo zvibve pauri. Ndiri kutaura nezvezvinhu zvekuti kana ukapinda murumu ukangochiti ba, chinokurumidza kukufungisa munhu iyeye. Zvinhu izvozvo zvibvise, asi hazvisi zvese zvinobvisika. Zvakafanana nekuti haungaputsi imbaka yawakavakirwa naex wako nekuti uri kuda kuita move on. Haungatengesi mombe yaakakutengera iri kubara mabreeds akanaka wobva waitengesa. Aiwa, ndizvo zvandiri kutaura. Asi zvandiri kutaura uri kuzvinzwisisa. Pane zvimwe zvinhu zvokuti ukangozviona so zvinokufungisa kumashure kwauri kuda kuedza kubva. Saka zvinhu izvozvo kana uchikwanisa zvibvise. Toenda pastage inotevera. Pastage inotevera yaye replacement. Paakuda kureplacewa ex wako. Asi handisi kuti iti uchingobuda murelationship kana kuti uchibuda mumarriage womhanyira kunodanana nemunhu. Izvozvo hazviitwe. Unonyura. Nekuti munhu anenge achabva pakuita break up anenge achiri weak pamaemotions. Izvozvo zvinopa mumwe munhu mukana wokuti aite temper around nemafeelings ako. Ende anokurova nepepa 2 yeheartbreak. Pane zvanoda kuti muziye, especially kana uri musikana uri kuteerera vhidhiyo ino. Ndoda kuti uziye kuti pane vakomana vanotora advantage yemusikana achangobva kurambwa. Especially musikana anonga we-high class, anonga asiri weklasi yake. Achangobva kurambwa, anonyepera kuita care, anonyepera kuita rudo, achimuigira magifts, achimufona uri sei, don't worry, zvinodarika, handituri kuona. Iye anonga atori netarget yake, ena anoziva kuti ndo yega situation yaanokwanisa kupinda musikana iye. Kana achikwanisa anobva arara naye. Nokuti chinhu chaanoziva ndechekuti musikana iye akaita sober, mwoyo wake ukadzikama, akada kumupfimba, haana kana chance. Saka pane vanhu vanototora advantage yemunhu ari pakuchema nekurambwa vobva watopinda nestrategy iyo. Saka ndapota usapinda murelationship kana uchangobva kubuda mune imwe kana kuti uchangobva kupinda marriage. Zvipe nguva. Asi ndataura nezvereplacement ndiri kurevei? Ndiri kureva kuti kana ari munhu wako waunga wajaira kungotaura naye manheru, wotaura naye mushandisa mateksi, wozorara time weekend, ndiwo waunga wajaira kubuda naye out. Chitsvaga replacement yeshamwari yako kana kuti yehama yako. Wotsvaga mumwe munhu wawakutaura naye asi siri ex wako, waane mumwe munhu wokutandara naye. Maweekends kana wanga uri munhu angasikachaendi kuchechi, ndo paufanira kutombosimbirira nekuenda kuchechi. Wakufanira kutsvaga vamwe vanhu vekuassociata vanovhara magepi ekuti hauchasurukirwi zvekuti unogumisira wakufunga ex uya kana kuti unogumisira wakutsvaga munhu uya. Handizvo zvanotaura zvine sense panapa. Wakutsvaga vamwe vanhu vekuassociata navo vasiri ex, ndo kuvhara gepi, ndo replacement yandiri kutaura nezvayo. Hande pastage inotevera. Stage inotevera manje wakufanira kupa pfungwa dzako a new task kana kuti a new challenge kuti usaramba uchifunga nezvemunhu uya. Kana wanga watori neimwe project yawanga usiri kuda kuita wachitotanga kutomboita iyoyo. Kana uchikwanisa kudzidza imwe course inochallenge pfungwa dzako, inomboita kuti pfungwa dzako dziti batikane mbichana paunenge uchiita research, izvozvo zvinokubatsira kuti uite move on faster. Vamwe vanotora time iyoyo otanga kuita gym, otanga kuita workout, otanga kuita put body yake in place, achibuilda health yake, achikangana nezvaex wake. Kana wangoine kastenzi kawanga karasha kana kamunda wotombokonzesesa nezveizvozvo, womhanya nemaprojects ako, challenge brain dzako dzitange kufunga zvimwe zvinhu zviri mberi, wombosiyana nezvekufunga nezvaex. Saka tati ipa pfungwa dzako a new task to do, ita zvimwe zvinhu. Kana wasubscribe kuchannel yangu, regai ndikupe bonus tip yekukutenda nekusubscribe nekulike video yangu. Chekupedzisira chawakufanira kuita, chiverenga nguva zviri positive kwete zviri negative. In a positive way, not in a negative way. Ndiri kurevei? Ndiri kutika kuverenga nguva zviri negative ndezvokuti unofunga kuti hey, pava ne 6 months asi munhu wawe ndichiri kungomufunga nezvake, saka handisi kugona kuita move on, handisi kukwanisa kuita move on. Ukadaro unenge uchiverenga nguva zviri negative. Zviri positive ndezvipi? Zviri positive ndezvokuti unokaunda kuti panguva yandava nayo ndakukwanisa kutora mazuva akawanda sei ndisina kumbofunga nezvaex wangu. Unoona kuti apa pacho ndotombotora 3 days, papacho ndotombotora 1 week ndisina kana kumbofunga nezvaex wawe, wotozvibhiga kuti ya ndiri kuita move on. Uona kuti ndakutora nguva yakareba sei hana yangu isingacharovi nezvekufunga munhu wawe. Hana yangu haichanyanyi kurwadza kakurwadza kaikai.
handiti uri kuona. Ukaona zvinhu izvozvoka wotozvibhika kuti ya ndiri kuita move on, mwoyo wangu uri kurikavha. Ukadaro unenge uchiverenga nguva in a positive way, uri kutarisa maachievement awaita towards kukanganwa kana kuti kusiyana naex wako. Saka zvinhu izvi zvichakubatsira kuti ukurumidze kuita move on. Handingazokwanisi kutaura zvese, imiwo mune masituation amakasangana nawo, nokuti relationship imwe naimwe ine zvayo. Kana muine zvinhu zvangakubatsira kuita move on, kana zvamunofunga kuti zvinogona kubatsira mumwe munhu, kana mamwe mamistakes amakamboita, ndapota nyorai mucomment section. Nechinangwa chekuti tidzidzisane, kwete vanhu vanonyora nekuda kutsvaga dzimwe nzira dzekuita zvimwe zvinhu zvakaipa. Kana uine zvinhu zvaunofungidzira kuti zvinogona kudzidzisa, ndapota zviisewo mucomment section, tidzidzisane, tikurudzirane. Channel ino ndeye kudzidzisana nezveupenyu, haisi yakungotaura zvinhu kana kutsvaga zvinhu zviri kutrenda, asi tiri kuda kubatsirana tichiita mavidhios ekuti munhu anoona akazvipa nguva yake yekuona vhidhio iyoyo anodzidza chimwe chinhu. Saka kana uchingoona vhidhio yangu kusvika pathis time, haiwa ndokutenda nekuteerera, ene ndinokutenda nesupport yako, asi ndinokurudzira kuti usazosiya usina kusubscribe, nokuti mangwana kana mazuva anotevera ndinogona kuita rimwe vhidhio richakubatsira. Inini handimanikidze munhu kuti ngawane mavidhios angu ese, izvozvo hazviiti, asi pachaitawo 1 or 2 rine topic yaunoona kuti iyi inondiitira kana kuti inogona kundibatsira pane zvakati, woonawo vhidhio iroro. Handiti muri kuona. Saka ukagara wasubscribe unogara uchiona zvakawanda. Asi kutaura chokwadi ndokutendai nekuteerera kwamaita vhidhio inoi. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Ndokutendai.